Haa kule tane nguva tisina kumbofadaya isu. Une plan here mzaya? Timbofara. Ndikuda kutoronga mabiko kumba kwangu. Magunanzi ese anenge aripo. Haa iti shuwa magen'a. Ndikutokubatisai ka asekuru, papo pacho pandichakunyeperai. Haa zvako muzukuru, dzimwe nguva hazvitedzerwe. Ndikutokuudzai kaa chokwadi, ndopika nasekuru vangu. Unogopika neni sei? Saka mabiko aya wakamaronga zvarini? Uye nguvai? Mabiko ndakatomaronga zvanhasi chaiye. Zuva rakunodoka. Ndikutoda kuti muuye nagogazi. Haa haisi nyaya. Ndouya nawo. Motovaudza kuti vasabike zvavo nhasi. Ini magena pachirungu ndinoti I got it covered. Wakazogonepi chirungu iwe mzaya? Haa imo mumastreets imomu. Chienda Magena unofanotigadzirira machikichori acho. Tiri kuuyako. Horaiti sekuru. Ndikuda kupapisa pese apa. Ah, sekuru naambuya masvika. Chiendai munogeza maoko enyu kurwizi. Mozodzoka, pano hapana mvura. Ah, ko madzoka futi nemaoko akasviba. Dzokerai futi. Haa iwe tsuro, wakuda kutiishandisa manje. Ayehwa sekuru, handidi kuti muzoti chikafu chaMagena ndicho chatiitisa mudumbu. Haa maoko acho anongosvika akasviba futi. Hatisiyanei nazvo. I'm sure tsuro Magena ndiye apisa sango iri chete. Zvinogona kudaro muzukuru wenyu ndimambara uya. Haa tsuro kutiita mafuza kudai anofunga akangwara. Haandizive manje ini. Zvakaoma hatiendei hedu kumba ndinokubikirai. Ko sekuru sei musina kuzodzoka futi nezuro? Haa takazoona kuti kwadoka vana vanga vasara vega. Wotouya iwe kwedu nhasi? Tsuro muzukuru wangu, kwidza kuno uuye tilaze chikafu ichi. Horaiti sekuru, regai ndiuye. Muzukuru ko chii? Inga ndati huya udye wani mumuti umo. Wakazopusa rini iwe? Haa sekuru. Ah, kafenda.